na wewe karatasi. Mimi ambalo karatasi. Imani pamwe. Amba imo na mile pa mwambia. Umbangana ndoya. Mungu zanya tutaba. Mwipo kuyamba kupinda ntano muno. Ibi utande upinda mdale muno. Wewe kuyamba. Kuna wangu wa kutamba kuyamba. Na wewe. Ione wewe kutamba. Jolini. Ndizo andika. Amwana magwera. Abakamboya. Wepo pale ukasipo barabara mumba ya mwenye. Iwe baba ngo sipo baba ya mwiti. Umva ngani boya? Unzise. Abana amwewa. Bana aba. Wanataka misana na tembo kuna kupayana mwewa. Bana aba bakamaisana ne demo watika kubaya na wana a. Wanga Unzisa. Kumba. Pankanya ya mwana mwera gona pamwepa. Panye mwana we akana swapo. Pinamba la kuza lini mbali fulani nduguze wewe. Amwaka kudza kana kuti hana nkuda kuti ndikutsana ngurire nini. Wamba Unzisa. wepo ndo John. Iwo ndo John kai. Bwino bachita bwino kubwera Bwana kwa. zvanaka kuya pana. Momwe Uyu mkomano. adapita kumwe kwa flat mwe mkomo wachi. Uyu akaenda kumba kwa mkomo wake Fradi. Acheka mnyendo Akakuwala gumbo. na ng'ombe. Nemombe. Pita kudimba. Ajenda kumuntu. Uyu kumva la akasha nikapisa nikaona akoma wanga. Akati gari ndinoona mkomo wangu. Umva mafano kule. Unzisa nyaya ndikutora. Kufika kule kugona kupaswa nyumba na mwe. Kugona Akapiwa imba yekurara nemkomo wake. kugona nyumba. Varara mumba. Kuma doshi ona za usiku. Kumatuo kurokodza usiku. Mama ndo dayamba kulamuka mwe mulola mwe. Murora wewe mukadzi wewe mkomana ndiye akatanga kumuka. Kupeza mwana mwe alipalibe pamvuto pakatagona. Kuona mwana hapana panzvimbo yanga yakarasa. Umva Unzisa. kumusa mamuna wache. Kumutsa murume wake. Amusa mamuna wache kuyangana mwana palibe. Kutaisa mwana hapana panga akarara. Namwe yakuchoka panje. Ava kubuda panze. Kufika panje pale kuona mwana adagona panje. Kusvika panze. Adafuka pamhasha zache adafeka. Kubuda panze akaona mwana zvanga vakamuputidza nezvakarapfeka mwana akarariswa panze. Busiku mwe. Usiku iwo. Walazamusa mkomo wake mwe. Akazomutsa mukomo wake uyu. Kuchoka siku limwero. Kubva musi iwoyo. Vamowa wili wamwewa akabwerapo pano akasamulisa lini. Kubva musi iwo avaya pano vasingataudzana vasingamhoresana. Umweya achidai vatoepa munhu ndiwaloza mwana wanga wamuchokesa panje. Uyo achitara kuti mukomo wake kuti iyo ndimuroyi mwana wangu namona ari panze tisamba papo. Umva mafana mwe. Ukuyanzwa mashokani. Adakuza vana amwewa kuti ndonkhani adabwerapo pano. Havakudza ere vana kuti ndonyaya vainga panapa. Bwino. Zvakanaka. Ndiyo nkhani imweyo yadabwerapo pano. Ndonyaya hombe yavakainga pano. Impano kulewa kuti hayi nata. Ndifuna lini kulewa naye mwipo apwere. Ivo pavakaya pano indakazoti kwete handitaura nemimi vana. Ndikufuna John abwere. Ndakati ndikuda munhu anonzi John awe pano. Wepo ndiwe John lini? Ivo ndiwe John. Bwino. Zvakanaka. Ndiwe pai kuwana mwewa. Ivo ndiwe baba kumhiki. Peter lokuponi. Peter anonzi Peter ari kupi? Peter akashaya. Ko Adafiliseni. Akafa. Ndiye adasiya vana amwewa. Ndiye akasiya mhuri iyi. Bwino. Zvakanaka. Ndisanalewa mafala manyinji naiwepo John. Ndisati ndatora mashoko akawanda newewe John. Vana amwewa kugumana kwamachita lero kupano panyabezi. Ndiri kusangana kwavaita nevana ava panapa pang'anga. Unagumisa liti wepo kugumana na vana amwewa. Naweza kupita kung'anga pata kuprofitoli kunogumana basi mchimolesana pinanga kulonga nkani za mui.
makapedzera lini mimi semhuri kusangana nevana muchingorongozwa musha kwete kuenda kun'anga kana kumaprofita. Ndiwe paini? Handisi ndiwe baba. Munagumisira liti? Makapedzera lini kukumana zvamachita kusangana zvamaita izvi saizvo semhuri. Wepo ndiwe mukomana mukuru leva? Hanzi iwo ndiwe mukomana mukuru taura. Munagumisira liti ndipo kugumana zvamachita izvi? Makapedzera lini kusangana zvamakaita izvi semhuri. Padi kuva zvakareba semhuri. Kwakundomhoresana basi? Kwakungomhoresana. Munagumisira liti? Makapedzera lini? Titoende kumababa tomhoresana tona. Bwino. Zvakanaka. Zvimwezvo muzvichiita muipo nankanu dzakusiyana dzikuchitika mukukhala mumwepo. Zvinhu izvi mukuzviita nechikonzero chekubva kunyaya dzekubva kumashure mukuparadzana kuvanhu vakuru. Mumakhala ndikuleva? Mukunzwisisa vanyaya yekutaura. Wepo mukoma wako achifiriseri mauchimhoresana? Iwewe mukoma wako paakafa maimhoresana here? Mukoma Payo vana vamweya? Vana Mukoma Peter. Maimhoresana lini? Maimhoresana here? Taimbopesana saizvo zvinenyaya dzacho izvozvo. Zachani? Iwepo uri mambara? Hanzi nyaya dzei, iwewe unoziva here kuti mambara iwe? Handiziva, handisi mambara. Ukukana Ukuramba iwewe. ndabwerera pomwe paiwepo John. Ndadzoka zvakare pane iwewe John. Umwe musikana mwana wako mwe? Uyu mwana wako here musikana? Mwanangu uyu. Musikana ulitani? Wadii musikana? Chakuyamba wepo musikana fulani mafala mang'ono kala ndafika baba yako. Amba Tanga iwe musikana ndoda kuti nditara mashoko mashomanana tisati tasvika kuna baba wako. umba kandikuleva? Ukunzwisisa mashoko anditsvaka? Nkani ya ufiti ifuna lini mutinesi? Nyaya dzeuroyi hadzidi kuti iwe udayirire munhu. Wamba Ukunzwisisa? nawe kuchita witness pankani za ufiti uzanyada mawa. Usaita witness panyaya dzeuroyi mangwana unonyara. Una mafala kuleva wepo pankani ya paya wako na vuto na nzako wana byako nzako amwewa. Iwo nemashoko ekutaura maererano nekudayirira baba wako panyaya yevamwe vako ihama dzako idzi. Handiunzwisisa? Wepo Iwepo. utoona vuto na wewe kuti wapo udadala. Iwe utoona nedambudziko ako zvinoti wakagarika naiwe. Wamba Ukundinzwisisa? uri munyumba Uri mumba here? ndifuna ndipite muna paya wako. Ndikuda kuti ndiende kuna baba wako. Mzukuru wako Mzukuru wangu. ndifuna kubwera newe kumambuyo. Ndikuda kudzokera newe kumashure. Wepo akana kuti ndifiti lini? Iwewo waramba kuti hausi muroyi. Ndozwaleva? Ndozvawataura kaiwe. Penango ndikukoshe pomwe uri mufiti one. Ndikubvunze kuti uri muroyi here kana kuti hausi? Handisi. Bwino. Zvakanaka. Ndifuna kubwera newe kumambuyo 95. Ndikuda kudzoka newe kumashure 1995. Wepo unanzazi yako wepo atachoselewa fuma zikobiri. Iwewo nehanzvadzi yako yakabvisirwa pfuma zvivoti mari. Na ng'ombe pomwe. Nemombe futi ipapo. Wepo mali udapasiwa. Iwewo mari wakapiwa. Asi padabwera ng'ombe zatanga dzifika hizo single. Iwe pakazouya mombe dzedanga dzaisvika idzo 5. Mkomo wako wepo. Mukoma wako iwewe Utenga ng'ombe zile akatora mombe dzese. Zvidachitika lini zvimwecho? Zvakaitika here kana kuti kwete zvinhu zvandinotaura? Komangu Peter akatora mombe dzese kana kunyumba kana vanhu. Zvakanaka. Tikubvumirana? Tikubvumirana ndizvo. Wepo zvidakurwadza mtima. Iwewo mwoyo wako wakakurwadza. Ndizvo lini? Ndizvo here? Zvakandirwadza. Iwepo kutsvaga zikobiri. Iwewo kwabva watsvaga mari. Kamba machibhomba. Bata bhazi rako. Rushinga. Waenda kunonzi kurushinga. Kufika panyambezi achitwa chiyokoto. Wasvika pan'anga inonzi chiyokoto.
Nyabezo mwe sabanoba da frisé. Ng'anga yoyo izo yakafa. Azoepo na pita tiveveli. Yo kaswika munhu achiri kurarama. Fika kulewa nkani yako wepo. Yo goskota nyaya yako. Na nyabezo yazo mawilana mapagana. Imino mawilana ng'anga yeva mabadarana. Nguma unzuziza. Pasio na pasio wepo kulewa wakapiwa iwewe. Sabanoba kulewa ni kuchita wepo na vitu kumekwa. Iwo kutaiwa ndikuita izvozvo kumba kwako iwo nezvinhu iwewe. Kuna amba kuna malimi. Ndikukunyepera here. Handizisiye izvozvo. Bwino tsamramba kumona labaji. Imba yevakomana. Bwino, bala. Ndifuna kufamba na wepo, nano wepo njira na wepo. Ndoti ndifamba newe, nano nditaura newe. Wepo manango na mufamba. Iwo kana wakambofamba. Impano ndimvindo para zinango mvindo. Ndiri munhu mukuru pane vanhu vakuru. Wanga Unzwisisa? impano nisafiti mbali. Ini ndinotokwadza vanhu vanonzi varoi vai. Ndikoja kutokupasa ntuvi kwa sabanoba kwenye mungu. Ndokupa manyoka. Wanga Unzwisisa? Jimwaja ndikulewa nawe kushisizira wepo kuti utawire zvakuzwalini. Inina zvinhu zvandikuchidzira kuti udai zvinhu zvasingazive. Ndifuna kukuza basi kuti wepo Ndoda kukuudza kuti iwewe waikana ukatana mkulu imweni. iwo waikambobatana nemhuri. Impano vandachita popano wepo wabwera popano. Inini ndakapedza zvandingatoita panapa kuti iwewe uye pano. Kutonga lini kumweko. Kutonga here kana kuti hakusi kutonga iko. Muzenu mwenzenu zake zimbalini kamwe. Hanzi mudza ipapo wenyu. Nzeve dzavo hadzinyatsounzwa. Wepo kwera kuna paya wako. Iwe uye pakapapo apo iwe. Bwino. Zvakanaka. Mwipo mwanachoka popano. Imimi pamukabva pano. Ndapasa mankwa. Ndakakupai mishonga. Ikana mankwa yangu. Mishonga yangu isaya. Ikana Saya pa mishonga here. wepo waikana wewe kuti umfamba lini kamwe. Hanzi wewe waitoramba kuti haufambe kaiwe nemhuri iyo. Uchinyada na zvinhu zvako kudadira vantu vakuloza. Iwe uitonyana nezvinhu zvako uchidadira vanhu vanenge uchitoroya. Wepo Iwewe. nafuna kubwera nawo kumambuyo. Ndikuda kudzokera nawo kumashure. Peter Frise. Peter afa.
Umva ngani ule? Unze nyento. Pita ule, vantu wapita kusimiteri. Vanoenda kumakuwa pita kunoigwa. Boswana lake aikewa pansi. Boksi lake raiswa pasi. Uwepo watenga ntaka pamwepo. Yo ukatora dhaka pamakuwa. Kunama wana malingi. Ndikunye perere. Anizire hizo. Uwepo unatora taka pamakuwa uwepo. Yo unatora dhaka pamakuwa. Baba watu wanataka swala zote zikano maana sisi wa watu shitamu. Na sisi raji. Hawana mtu wanataka. Rachelo. Mundo musistiri mwe. Anakone perere aitora dhaka. Watu wanataka swala shamisa kana mimi. Wewe Anzi wewe. nada usabanikize mwe. Anzi kwetu usabanikize. Wewe ulipo kumsistiri mwe ajitenga taka. Yo unakuona era aitora dhaka. Uwepo nsukulangu fulani ulecha didi. Yo ndudo tutore chokwati chako. Taka unatenga walisa kuponi. Ndudo mtu mungu ndudzo kuti dhaka rokatora izvo zviri kupi. Dhaka. Mwananga ndiwe unoziva kuti dhaka ndinataka dhaka here. Anzi. Nada, nawe witness wankani mwe. Anzi apana suda witness panyaya iyi. Uwepo taka unaisa kugadhini kwako njara chani. Dhaka rokaisa kugadhini kwako ndirei. Unazungirira pakapepa kachimba. Wakasungira pakapepeke chimba. Taka limwero unateka kuponi. Dhaka iroro ukaruwana kupiwa. Ndifuna ulecho kwadi wepo. Ndo tutanye kwadiwe. Dhaka iwo vana vako vakandiona ndichitora dhaka. Nada, zvakuoniwa ndifuna nizvo. Anzi zvokuona anzi kuda izvozvo. Zvikureva kuti wepo, taka rugadhini kwako wepo. Mukalitenga kuponi. Ndikuda kubvunza kuti iwewe dhaka riri kugadhini kwako wakatora kupi? Zvafuna kukosha basi zvimwezvo. Andongoti ungotaura ipapo chete kuti dhaka iroro ukadisire kugadhini. Wana ngavataure ngaronge wana kuti Wana kupita paponi pankani mwe. Vana ukupinda papi panyaya iyoyi. Wepo ndiwe fiti wepo. Iwe utore muroyi. handizifiti. Wakuloza wepo paunapita kwa chiyokota unapita na ini. Wakaenda kurushinga kwa chiyokota wakaenda nini? Unapita na mwana mwe. Wakamboenda une mwana wako. Ukapita luweka wepo. Wakaenda uweke. Wana ufuna kuwapiza paponi wepo. Vana wakuda kuvaisa papi wewe. Kunditi kuti ndinofita vanhu ngati kuziva izvozvo. Wepo ndaleva mafara ndakati mpano ufuna ndikuyangize simba langa. Wewe ndataya mashoko ekuti uda ndikuratidze simba langu here. Pinango ufuna kuti ndikuyangize, ndikuyangize. Pamwe uda ndikuratidze panapa. Tango impano ndifuna kuti ndilewe na wepo na pakamwa timvanane nawe zvakuchisizira nawe zvakumenya na mangwa. Ini nda kuti titane nemuromo vanhu tichiwirirana kwete zvokuchidzira kana kuti ndikukwadze neshongo. Kama wepo wakufuna kundipasa ntchito ndikumenye na mangwa yanga ndikumenye. Iwo kana kuti pamwe uda kundipa basa rekuti ndikukwadze nemishonga taura. Tango impano ufuna kusunungula mpuli mwe. Nechikonzero kuti ndikuda kusunungula mhuri. Wepo wachembera wepo. Iwo wachembera iwe. Ukafirisere kusila vana mwe watano. Wakafa wakadaiswa kusira mhuri inhamo. Umva? Unzwisisa. Ndifuna wepo ulewe na chadidi chako kuchoka pasi pa mtima wako mwe. Ndikuda kuti utane nemuromo wako zvikubva pasi pemwoyo wako. Umva nkana ndikulewa? Unzwisisa chokwadi tutatu. Ndifuna kukosha kakumalizira. Ndikuda kuti ndikuite kokupedzisira. Ndikuda kuti ndikuudze kekupedzisira. Kukukosha. Kukubvunza kekupedzisira. Wamba? Wamba. Wepo ntaka unatenga pasimiteri. Dhaka rakatora kumakuva. Udaisa kukateni. Wakaisa kugadheni. Ndikunamiza oni. Ndikukunyeperere kana kuti kwete. Ndifuna hongo kana kwete pamwepo nawe zvinyinji. Hanzi papa ndikungoda hongo kana kwete. Basi chete. Handizizivi kwete. Zvakanaka. Wepo ngoma wako nafirisena chani. Ngoma wako akafa nechini.
Ulampa ere. Wakamura ere. Mvuzo pomwe mwe. Mvunzo yo umwewo. Andina kukura mkuma wakafa. Andina kufa kura mkuma kupitana wakafa zaka. Funa kwera no mambuyo. Dawo dzokera no mwashule. Anzazi yako wepo. Anzazi yako wewe. Alavhisira ng'ombe. Akabvisirwa ng'ombe. Ng'ombe zile mkumako kutenga zese. Ng'ombe dzemukoma kutora dzese. Ndizvo lini? Ndizvo here tautikwete. Naizvo zvakatakura ng'ombe zvese. Iwepo kupita kurushinga. Iwo voenda kurushinga. Kwanyabesi ndichiyokoto. Pachiyokoto kurushinga. Ng'anga. Ndizvo. Kurushinga ndozikulimisa nokuti pakuma kupita akasiya mwana mukuru Fradi. Zvese mombe dzese zvoinini kana mwezi zvotaira ng'ombe. Zvimwe ndamva. Izvozvo ndazvinzwa. Ndikutodziva kuti udanyimiwa zvintu. Ndikutoziva kuti wakanyimwa mombe wewe. Wamba. Unziza. Wepo zapita kwanyabesi zvida kuwaza mtima zvimwe. Ndakurwadza mwoyo wako yokwazenda kung'anga wewe. Wanapita kung'anga kumweko. Wakaenda kung'anga ikoko. Wanafika vachita tano. Vosvika voita sei? Zvakung'anga izvo ndisina kuziva mushemushe. Zvakung'anga katozera. Wepo nifuna kuti kata ndodo yangu imwe. Bata musiko wangu. Wepo nifuna kupasa ntubvi. Iwo ndombokupa manyoka. Wamba. Unzwisa. Funa onye ntubvi wepo. Ndinoti umbochaya. Tango yopo ufuna lini kuleva chadidi. Yo akuduta chokwadi. Wamba. Unzwisa. Namuwaza uchaleva zvintu zvakanaka wepo kukana kuleva zvintu chiri bwino. Yo ndabvunza kuti uchatara zvinhu zvakanaka. Yo hausuta zvakanaka zvinobuda. Wamba. Unzwisa. Vere gesta pasitera. Mwabashi. Iwewe mkomana. Ungapeze nkomwe yanga kuchita ngono tete. Hanzi unogona kuona homwe yangu ichita idiki. Imbano funa kuyangisa kuti bani mamuna. Ndakukuratidza iwewe kuti ini ndiri murume. Nawe kuchizira pakamwa. Kwere kuchidzira nemuromo. Funa kusistiri wepo. Ndoda kuti mumboona. Wamba. Unzwisa. Wepo ufuna kuchena ufuna lini? Yo uda kuchena here kana kuti hausikule. Uda kuchena. Leo chadidi. Taura chokwadi. Taka unaweza kupona. Dhaka riri kupi? Dhaka ndakasakadene. Ndikuitira chii? Ima. Mira. Wati taka riri kuponi? Wati dhaka riri kupi? Ngati sekuno mukudziwa kuti Wangu wafuna kukana tani wepo. Kwa hiyo ngoja mboramba sei. Ufuna kupalizira tembo zanga pamuno. Unoda kuti pedzera nguva dzamuno. Imbano mzukulu wanga. Inini mzukulu wangu. Ndikuwenga lini? Iwo handikuvenge. Ndikudziwa lini wepo. Iwo handikuzive. Chandikufuna kuti kuli imwe ikhale bwino. Chandikuda kuti muri igare zvakanaka. Wepo latenga taka pa simiteri pamwepo. Iwo watora dhaka paguwa apa. Uchifuna kuti usipike nkani ya muntu mwe wadapaya mwe. Uchida kutsipika mweya womunhu wakabaya uyu. Ndikukunamiza. Ndikukunyepera here. Taurisai baba. Muri kubvumere. Handitaurisa mzukuru. Kuti nazvimba chandireva. Hanzi kuti wamukana kwete basi ndakufuna Hanzi taurisa. Wamukana kwete wakatora dhaka here. hongu ndakatora kuitira kuti muri yese so igare ti mombe dzidzi vana vese avabve pambaba pamuchapa ndosara ndega nemombe dzese dzodzo. Wepo ufuna kuchosa vana pamui. Yo uda kubvisa vana pamba. Ndozvanapitira kwanyabesi zvimwecho. Izvozvo ndozvawakandira kun'anga izvozvo iwewe. Mukoma ndo vakandivhiringidza nokuti vakatora zvinhu zvova vasingandipoka kana wani. Saka ndikati amukoma manje munondivhiringidza saka nevanhu vakwasira mumwana mukuru Fradi. Saka naFradi wazisongabva muchari kundosari ndine. Sabanoba yang'ana wepo. Yo izvozvo ndoti utarisewo. Vantu vamwe havapasha mwepo. Utarise vakomana apa.
Avachamhoresana mwewo. Ava vasimhoresana vana. Pakusaka pako wepo. Nechikonzero chako iwewe. Wepo ukapaya mkomo wako lini? Iwe vantu vakapaya mkomo wako. Na mangwala pasana chiokoto. Nemshongo wapiwa na chiokoto. Ndito lini? Ndikukunyepera here. Na wewe kutazvimba. Hanzi kwete kuti wazvinzwa. Ndikuda hongu kana kwetu. Ndikuda hongu kana kwetu wakabaya here kana kuti hauna. Pamwepo. Ipa. Taura ipa. Ulapa. Wakabaya here. Wakauraya here. Taurisai baba, taurisai. Nawe kuita sori kwa imbano. Hanzi usati sori kwandiri. Sori mwewe chazachita kuwana. Hanzi sori ndikuzoita kuti uzoita kune vana. Wadapaira paya wao. Wakabaira baba wao. Wamba Unzisa. Imbano unafuna kuti wepo ulele. Kuti vana mwewe wakulekelele. Hanzi ndida kuti utaure chokwadi chako vana vakuregera. Tamwana wamwe walewa kuti mukupesana lini. Nawe kutsikamba kutsikana lini. Hanzi mimi sefamily vana vataura kuti hamusi kufambidzana. Apo iwo ndiwe baba. Wamba Unzisa. ndifuna mukalisane bwino. Wepo vana akapeza vuto achibwera kwa wepo pai. Tapeza chibonda zvibonda zvinthu na zvinthu. Akufanira kuti vana vakasangana nedambudziko apo. Vapota vachiuya kwauriyo baba uita kuti baba tasangana dambudziko rakadai. Handikunzwisa. Ndikuzinzwa. Umakana ndikulera. Unzwise nyaya ndikutaura. Ndikuzinzwa. Zvinthu zviri kumui kwako unofuna kubwera nazvo pano. Iwo zvinhu zviri kumba kwako nedhaga iro ndikuzviuya kuti uye nazvo pano. Tizvishoke. Kuda kuzvipisa. Wakuda zizwa sei. Ava ndinakuya nazvo. Ungosha kuzviyangula wepo kubwera nazvo pano. Anokwanisa kuzvitambura kuti uye nazvo pano. Ape baba manje sine pedziwa handizizwe kuti unenge izvozvo. Zvikatakurike sei kuti zviwe baba. Ndive mungano zvewe. Wepo zvinthu zvako. Iwo zvinhu zvako. Penangoomberera. Anangouriza mulizo. Panango chaichita tano kumwepo. Hamuna kuti uchanootera here kana kuti uchanoita mulizo. Kuti zvinizo uye nazvo pano. Wamba. Unzwise. Lero chingasi lero. Nhasi chii? Zvinthu zvimwezvo ndikuzvifuna pano kubwera nazvo. Friday. Musi waFriday ndikuda kuti zvinhu izvozvo uye nazvo pano iwewe. Wamba. Unzwise. Ndazinzwa. Penango yoriza mururu mweko penango Anotaridza mulizo. mururu kana muridzo. Penango yamenya manja. Kana kuti uchaombera. Kuti ndafuna kukunyamurani tipite. Kuti ndakuda kukutakurai kuti tiende. Ndiyo kudziwa zvinthu zvako. Iwo ndokuziva zvinhu zvako. Friday ndikuzvifuna pano. Friday ndikuzvida pano. Umva. Unzwisa. Ndazinzwa. Mwipo vana paya vana vakutawira. Imimi vana baba venyu vakudayira. Munthu akavhuma nkani yache. Munhu akabvuma nyaya yake. Na wewe kuti mwipo mwamwe makamuchita chakutima. Imimi munhu kana abvuma zvinhu zvake imamfana kuti amwe makamuomera mwoyo. Mumva. Mukunzwisa. Sapanopa ndifuna kuti mwipo na pai muwirirane. Izvozvo ndikuda kuti mimi vana nababa ava muwirirane. Ndokumana kwa vuto kumwepo. Ndokupera kudambudziko. Mwamva. Mukunzwisa vandikutaura. Hongu sekuru. Peter na Filiseri. Peter akafa. Umwe ndiye Peter wacho atasala mwe. Uyu ndiye Peter wacho atosara yeye. Vuto rakabwera mupita kumwi kwache mwe. Dambudziko rakauya moenda kumba kwake uyu. Ndikumuchenura lero. Nhasi ndikuda kumuchenura. Umwe. Iye munzwisa. Wewe kwa kubwera Friday kopano. Iwo uchawe Friday pano. Ndikukupasa nembo. Ndichakupa nyora. Naza kumatango kurepo ukakana pomo ufiliseri. Ndichakupa nyora nedzokumagaro kuti wakabata futi ukufa. Umva. Unzwa. Na wewe kuti zvichita pomo zvadachita zvimwepo. Izvo handisuda kuona futi uchizvidzokorora futi. Umva. Unzwisa. Wewe nsikana ndochimitinisira pai wako mwe. Iwo ndongo uchitinisira baba wako. Apa kunyada lini pamwepo akutawira umwe. Iwo hausi kunyara here baba wako achidaira. Tonyara ndingatoona chigumbu kuna baba.
Nada, wewe na wewe kuchita chigumbu basi. Hanzi wewe wansuda kuti uite chigumbu. Mwamba, Unzwisa. zvidachitika kumambuyo. Zvakaitika kumashure. Mwamba, Unzwisa. akufuna timalize kane mweyo mukali bwino. Ndoda kuti ndipedzise nyaya iyi mugare zvakanaka. Zvakukumbukirana zvakuipa zvimari. Zvokufungirana zvakaipa zviperi. Mwamba, Mukunzwisa. mwipo. Imimi. Ndifuna kuchoka wewe ufuna kuti ndio nkulu. Iwo fulati ndo mkulu. Pona chinyamula ngono wako mwewa muchipita ukapeza pai. Ndoda kuti upote uchita kuti hama dzako dziwakika. Ndinoona baba. Mwamba, Hanzo. mumweya kudzalirwa mukukara. Uye asi kuziva pamugara. Mima musidhati. Imimi munomaanani. Mufana kuti pai vano achipita kumwe kwako apeza. Iwo achipita kukwira kusidhati zapeza vana vavo. Muchifambirana imimi vana muchienda kuna baba. Baba vachienda mudzimba dzenyu. Mumba kana ulewa. Mukunzwisa nyaya ndikutaura. Natere vere prestari. Iwo fana nyaya tataurawo inzwe ndomboita nhako. Wepo, Iwewe. kana tazana mkoma wako, tuona tumuono tumwetu, tudataza chani. Iwo kana ukatadzirana nemukomo wako, ko vana ava vana adiki ukuda kuti vaite sei? Kakataza chani wana mweya. Vakatadza chii vana? Hapana chakatadzira chiri pakasira mukoma wavo kwavapinda pakasira mufurati mukuru asina sire ini baba akusira mwana sipapo ndobva pakandivhirikidza. Wepo, Iwewe. Fradi uyu Fradi Fradi uyu. nawe mposva yake mweya wanga. Fradi haisi mhosva yake. Muntu akashanda zvinhu zvache akafirisei asira vana vake nini? Handi munhu kana ashanda anosira vana vake zvinhu. Kuwepo kupinda paboni Iwo pamwepo. kupinda Muntu pamwepo. afirisei, wepo kafirisei ukusira dzvintu vana vako amweya. Iwo ukafa ukusira vana vako zvinhu zvaunenge washanda. Haiwa ipapo vakatadzira kuti hanzvadzi yangu pake paakafanira kuti tihanzvadzi yedu tese sei kuti ari kusira mwana ndopakandivhiringidza ipapo. Saka mposva yake mweya. Hanzi saka uyu mhosva yake iyo. Dama kungotiwo kuti baba Peter ali afa ashaya mibaba ndizahanzvadzi yedu but aiwa pakadai ininiwo nditi nevafana vamubati izvi Bwino. Ko uyu ncheche mweya apa. Hanzi ona mishonga yausvika pamucheche uyu ari apo. Umweya kuzidzira zvamombe mweya. Uyu akuzvizivawo zvemombe here mwana. haazvizive izvo. Nawe gora akasati afika. Akagora asati asvika. Wakumugonesa panje. Akurara panze mashiripiti. Handizidzira zvamombe. Anozviziva here zvemombe. Wepo kuti mtemo wako usununguke. Iwo kuti mwoyo wako unzwe kusununguka. Ufuna kuti pachitoitane navana vako amwepo. Hanzi iwo mwoyo wako kuti kusunungukire uda kuti vana vavo vakuitire zvipa. Uzifuna ng'ombe zakubasa. Hanzi kudzira here mombe dzacho upiwe. Ng'ombe atatibasa iwo vasanonyengesaupita Mumva zvikureva alabashi. Mukunzwisa zvekutaura here akomana. Fradi. Fradi. Rachero. Rachero. Umva nkane kureva. Mukunzwisa nyaya dzekutaura. Paiva nemipo wadakura mimba. Baba wenyu mimi wakakura dumbu. Akafuna kudya kufuma zese. Vakada kudya kufuma yese. Mwamba. Mukunzwisa. Paiva namwe akurati mpani kufuna ng'ombezo kuti nkombe mwina. Baba wakutoda mombe kuti nyaya yeyo ndoyo ipere. Menyana alabashi. Mboridzana Pamusoro seko pamusoro ndikaita sekuti ndadzasada kumashure. Bwino. Ndakanangana nababa. Ndimbova sekuru Chidegure munoziwana nawo maambosangana nawo. Baba. Makambosangana na sekuru munowaziwa. wapi Sekuru Chidegure munowaziwa ere? Amuwaziwe. Nzeru zache zimbalini. Zaka dzinoita kuti munhu wako wako. Ko vana venyu ava vari vatatu
vangashingirira kubuda pachivhitivhiti vachikuroverera izvo vanga vachikuroverera izvo mamuchiramba asi mazobvuma sei manga muchitambisira dare nguva? Aiwa haipapo hatina kutambisa dare ba asi ndaitaura kuti kwete havezizokati apa sekuru vazotaura kuti rakati vakazoita zvakati that's why ndabvuma. Aiwa dei sekuru vasina kubatisai musi wamakabata uyu maibvuma here? Zvimwe zvacho nezvavanga vataura kuti vauda kuti muite kuratidza kuti muri kunyemba? Aiwa ndichanzwayo sekuru ati nditaurira nekuti apa vakataura vachiti kudii. Aiwa musadaro baba, musadaro. Umerana nozvendo kupera zvinhu zvako vanhu. Iwewe tabvumirana here kuti musi weFriday ukuya nezvinhu zvako pano? Ndabvumirana sekuru. Bwino. Mumvara vacho. Mukunzizera kumanga. Nawe kuti muipo muite chakuntima. Imimi mukada kuramba makachengeta godo pamwoyo. Mumva. Mukunzisa. Pinako paya mwewa ansuwa zikubuliza pasaji. Muipo vana vacho mwapanza zikubuliza pasaji zimwezo. Friday mwepo pa. Baba vanogona kushaya mari yebhazi. Imimi vana kuti mubatane mutsvagire mari yebhazi baba vauye pano musi weFriday. Amwana zvinhu zvake. Auye nezvinhu zvake. Yeka nawe ndikupita muri kwanu. Ini handisikaenda kuma kwenyu. Mwamba Munzvisa. chabwino. Zvase ndodo yanga. Ndipe tsumbo yangu. Wewe pasikana. Hey! Utisona lini? Uroyi hauitiniswe. Handikunzvisa. Wamba Unzvisa here. wepo funa kutotandiziwa wepo. Iwe unotobatsiwa. Wamba kana ndikulewa. Unonyanya ndikutaura. Ndifuna utsvage tukangai wato muono. Ndakona nakakazi. Ndauti utsvage hanga yevadiki dzisati dzambokatira masaidzi edu. Kakona kakazi twini. Kajongwe nekashesha ndizi kono mukadzi. Ubwela zvinhu zvimwezvo ndikutandisa wepo. Uye nehanga yedzodzo uye ndikubatsira. Ndifuna kuwakira nyumba. Uda kuwakira imba yako. Upite munyumba. Wamba Upindewo mumba. Ukuzinzwa. wepo Iwewe baba. walekerera vana. Waregerera here vana. Hokuye zvinobva sekuru zvamanutsa ndavalegerera kuzvikuru. Valeva vamwa kufuna kukupasa ng'ombe. Mipo tutamalewa lini? Handiti matatu munguvapa mombera. Frederick. Tawira wepo ndiwe nkulu. Hanziwe ndiwe mkulu daira zvakasvika. Watazvinzwa sekuru chavapa mombe baba. Mudzalangana na ng'ono wako amweyo. Unozorangana nevamwe vako avo. Zvakuti muchapasana ng'ombe zingasi nawe dzvanga zvimwecho. Zvokuti muchapana mombe ngani izvo hazvisi zvangu. Kunangwe mozi panangwe chani. Amwe valeva kana makatipasa nangwe mozi vanhu. Handi zvokuti muchapana ngani kana ngani asi baba vataura kuti kana 1 zvayo. Zvinchita. Zvinoita. Mipo makafuna kuwapasa zviviri, zvinangwe zitatu. Hamene pamuda kuvapa 2 kana zitatu. Zvazvenyu zvimwecho. Zvazvenyu izvozvo handisike. Iwepo. Iwewe. Ukareka pano Friday. Wakareka kuya pana pamusi weFriday. Ndikupasa ntufu uri kumui kwako umwe. Ndakukupa kanyoka uri kumba kwako. Zvaudzabwera pano ukadzabwera Saturday ndifuna lini? Wakazoya Saturday handisikuda. Friday ndifuna kubwera pano. Ndikutoda Friday kuti uye pano. Bamba, Unzisa. bwino. Pana munanga chakukosha kuna mimi mbumba yacho. Imimi panane chekutaura here muri. Wana wacho ana chakubvunza kana Handina chakureva. chekubvunza kana kutaura. Chabwino. Bwino. Kana vachinesa vabereka susuwo zvinhu zvedu zvichatifambirawo zvakanaka here. Ndumwe yakumanga zvese. Uyu ndiye akasunga zvese. Umwe. Iye. Wamba, Undinzwisisa. zvinhu zvacho kubwera pano. Zvinhu zvakaita kuti zvivepo pano. Friday. Friday. Mumba, Undinzwisisa. wepo kakana kubwera pano. Iwe wakarega kuya pano apa iwewe. Saka sekuru pandikufuna kuti Friday iyoyo ndibwere ndakutyama. Ndinabuda kupondo ndindoya futi newana wangu vese zvakare. Inde.
Amrona assistire Jimmy Dago zvimwe dzafana kuzvisistira mweyo. Haufana kuti waone zvinhu izvozvo nedhaga iroro wakatora pamaguva ufana kuti uoneka. Bwino. Zvakanaka. Zvako zvakuti udatsipika muntu umwe akakulamukira zvako izvo. Izvo zvakuti wakatsipika munhu akafa munhu aya akazokumukira zvako izvo. Hamba. Unzise. Ndinofuna kusunungura mukuru imwe. Ndichandikuda ndausunungura munhu. Uma mafana ndikulela. Una mashoka ndikutaura. Lero ndiripe manyenjira iwepo. Nhasi tatopedza ndina mashoka akawanda newe. Rohani nhumba alapashi. Mujine. Ridzai ngoma komana. Ndiende zvangu. Mujine. Mutambe. Ramukani ndipo vana. Hanzi ndiri vana. Sunungukani njima. Sunungukani mwenyu. Ndinani ngoma mwe. Ndautukani ngoma. Vaya vangu kuchitana mwindo kupasa mwe. Aboni kupasa wao zvanaka kuti yamazvizvo To Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.